maititi votenda mafans avo Facebook vachiti ndaisaziva kuti Facebook inopa vanhu chema. Hey loves, hey Chitchat fam, welcome back to another episode with Ash. Guys, today we are going to talk about maititi avo vaichema baba vavo Edward Murata. So she wrote on Facebook, handina kumboziva kuti Facebook inobvisirwa chema, especially vari baba vako vaisatomboita zve-social media zvacho. Kana ndichingoti it's entertainment, rufunda ingoti nderwe mhuri yangu chete, tinozvionera, asi Cat family makabvisa chema yakasvika nezuro. Ndakatumirwa maconfirmation na Thomas Jones, Miss Blue na Romani. Vakanditi mafans enyu akabisa, andina hangu kupiwa list remazita kuti ndikutendei, asi Mwari ngaakukomborerei nepo pamakabvisa, wese akabvisa hake. May your cup never run dry. Wow, it's super good guys. Thank you so much all Cat family nekubvisa chema muchibatsiridza maititi. Kutaura chokwadi zvinhu zvinofadza, zvinhu zvanga asingatarisire. Munhu angangoti nangu ndichangozvichemera nefamily yangu, and to only consider kuti baba vangu vasiri munhu we-social media, but vanhu makaita come through mukavabvisira chema, zvinhu zvinofadza, zvinhu zvinonakidza. And comment section as well yanga ichingoti avo makaita zvinhu chakanaka, everyone akacontributa, Mwari ngaakuropafadzei, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. And also vatenda vese vakaparticipate parufu rwababa vavo kusvika vavigwe, including Apostle Bwanya. Sezvamaingoona kuti Apostle Bwanya namai vamai vatiti, vanovembuya atiti, vanominista vese, and vanenge vanopinda chechi vese as well. Saka zvinofadza mhuri yeZimbabwe. Thank you so much for the support. Ndizvo zvinodiwa, though maSocialites vasina kuita anything on the burial yababa maititi or the funeral, but ivavo vashoma vakaenda ivavo, we thank you so much. You know, this is the hard time for everyone. Nguva imunhu wese unosvika pairi, and you just need someone to support you. So we thank you so much. We thank you so much guys for supporting Cat family. But guys, before we go any further, please smash that subscribe button. Give me a big thumbs up guys as a token of appreciation, and make sure you turn on your notification bell so that you don't miss out anything that I'm going to post here, because I'm your plug when it comes to news guys. I always give you just every day, every time, anything trending, I'm your plug. And also share the video. To my new subscribers, welcome to the family guys. To my retaining subscribers, thank you so much guys for tuning in. Thank you so much. I promise you guys, I always come up with hot news every day, every time, any time of the day. Okay, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment guys. Bye.